Nhau dzomanhoko 11 kubvumbi. Nyasi mugowera wepasika, apo vaKristu tinorangarira nokugadzirira kumuka kwaShe Jesu Kristu kubva kuvafi. VaKristu vazhinji vanoricherechedza sozuva rinotisvitsa pakukundiwa kworufu naJesu apo achamuka kubva kuvafi mangwana kweru. Wemakereke mazhinji anosanganisira yeUnited Methodist vanopfumoimba vachipembera kumuka kworukundo uku Mwari wakomborere vanhu wavo. Nicholas Zakaria okwegura. Muimbi uyu anomukurumbira uye anozivikanwa nezita remadunhurirwa rekuti senior lecturer ave nemakore 64 kunova kukwegura chaiko. Vachireketa kubudikidzira nevanovareketera, waZakaria wati vari kunzwa kufaritsa uye vari kutenda Yawe zvikuru noupenyu hwakareba kusvikira nyasi. WaZakaria wakafundzisa vaimbi vakawanditsa zvokuimba vanosanganisira Alec Macheso, Dayton Somanje, Tendai Dembo, Tongai Moyo uye vamwe vakawanditsa, uye vanosimudzira vaimbi vakati kuti idi murayiridzi mukuru uyu akwegura uye tinomushuvira mamwe makore mazhinji. Dzepasi rese, Nigeria yotsutsumwa zvikuru nounhu hwechina. Mumiririri wechina kunyika yeNigeria afumodaniwa negurukota rezvokujidzana nedzimwe nyika rokunigeria kuti arekete matanho avachatora kuchengetedza vana vavatema vari kushungurudziwa muchina. Iri danho rafadza vazhinji vomuAfrica nokuti China iri kuita unhu hwakanyangaritsa nokuti inobenutsa ndangariro dzonguva youdzvinyiriri apo vatema vaifuyisiwa novachena. Tamirira kuti tichione matanho avo vachatora kunadzirisa dambudziko rii. Bill Gates oenderera mberi nokureketa kwache kwokuti nyika dzichenjere zvirwere zvine simba. Akareketa izvi nozuro achiti iye pasi rese rinofanira kuchenjera kuti matenda anenge dzihwamupengo anogona kuramba achiburikira makore 20 ega. Mashoko ache apa kureketa kukuru kune avo vanofungidzira kuti iye ndiye ari kunadzira matenda aya, nokuti makambani ache kana kuti anochidzana naye anowana mari pakuwapo kwematenda anenge kure COVID-19 randengendesa pasi rese. Nguva ndiyo ichatinyepa zvizere kana ari ari kunadzira zvirwere zvanyandutsa pasi rese zvii. Chirwere chedzihwamupengo pasi rese chabata vanhu vanopfuura miriyoni ribodzi. Vanhu vakapona machiri wava kusvika 400 ozviuru, zvinoreva kuti zvikamu 20 kubva muzana zvevanhu ndizvo zvapona kwachiri, chinova chinhu chinofadza. MuSouth Africa megani vanhu vanosvika 200 ndivo vaanacho, asi vanhu vachiri kubatiwa nacho waderera zvikuru. Nyasi kwanzi kune vanhu 60 bedzi abatiwa nedzihwamupengo. Kuita uku kunoringirwa kuti kugoita mupfigwa wakadzikiwa munyika iyi ugokasika kubisiwa. Mamiriro kunze. Mangwana kunze kunenge kwakandodekara kuita sanyasi. Kunenge kuribe zvizhinji zvichasanduka munzvimbo yedu yomabuja. Kupisa kuchapfuura 30 madhigiri. Kwanyasi aiwa tomirira pano wabi yangu. Toboyana mangwana. Ndini Mhandu Weonhau.